zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Kune bhazi rabatira moto munzvimbo yePretoria uko. Vakomanaka kuSenchurion uko. Unoziva mabhazi emaZimbabwe vanhu vachiita kujamba nepawindo baba vachijamba vachitiza neupenyu hwavo. Mabhazi aya unoziva kuti zvedu zvaizvo kungoti musiyamwe akaitawo mari atongoitawo zibhazi rake paka1 ubva irisawo parodhi. Harichazosevhiswi kana upiwa nguva yekunyadzozorora. Riri rakangodai rinogara riri on baba richisvika paPretoria rotozorora murengi rotoloda rakutodzoka kuZimbabwe richisvika rotongozorora vakomana vachitodya. Vakomana ndivo vanenge vachitongodya ende vanofamba vari kana 4 madhiraivha. Vamwe vachitorara mubhazi imomo, vamwe vachitogara imomo. Vanenge vachingoshanda kunge watch 24/7 vakabairira key on vachingoenda accelerator mafuta achitsikwa vachienda. So panapa tiri kuona kuti paitika zveshe zvehuku yemurombo papa. Huku yemurombo manoizi amese yekuti kana yakuda kubereka yakuda kukandira mazai inokwira mumuti yokandira imomo yobva zvinhu zvese zvavo zvaita scattered zairo baratsemuka. Ndo zviri kuitika but so far pandanyatsonzwisisa nyaya iyi ndaona kuti pari kunzi hapana afa so far. But update ndiri kudzoka nayo ndichinyatsonzwisisa kuti vanhu vese vasevhaivhere because unongoziva kuti majambiro anenge aitawo nawo vamwe vanenge vasinanyatsosimba, umwe anotosvika minyukawo gumbo, umwe anosvikawo achiita sei, but kufa so far hapana ndati ndanzwa kuti afa. But kana pane zvimwe zvine zvaitika ndinodzoka ndichikupai update iyoyo.